tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo, tichiimba kuti makava nesvondo rakanaka, tichiimba zvekare kuti muri kuramba muchifamba nesu pazvidzidzo zvedu zverhapsody zvatinokutumirai, zvatinokupai zuva rimwe nerimwe. Kurudziro yedu senguva yose ndeyekuti musadarikwa nezvidzidzo izvozvo, tichisimbisa kuti munofanira kudzidza shoko raMwari. Zvishandisei zvidzidzo izvozvo kudzidza shoko raMwari. Zvidzidzo zverhapsody zvakanaka pakuti zvinokubatsirai kuti zvinodudzira shoko raMwari ramunenge muchiverenga mubhaibheri riya, zvichikubatsirai zvekare kunangisa ndima dzomubhaibheri dzamunogona kubva matoshandisa ipapo. Ndima dzomubhaibheri dzamunogona kubva matonzwisisa, zvichigona kushandisa pakurarama kwenyu. Saka vanhu vanoshandisa zvidzidzo izvi vanorerukirwa neshoko raMwari. Vanorerukirwa nekudzidza shoko raMwari, uye vanorerukirwa zvekare nokuverenga bhaibheri. Dzimwe nguva kana wakangonzi bhaibheri hero, vazhinji tinowanza vachiti handisi kuziva ndotangira kuverenga papi pacho. Asi kana ukange uri kutungamirirwa nezvidzidzo zvaunenge uchipiwa, hazvizokunetsi kuziva kuti ndotangira papi kuverenga bhaibheri ndichigumira papi. Zita rangu ndoitwa Brighton Chitamba, mufudzi wenyu pamhepo, ndinokuchingamidzai senguva yose, tichitenda mufudzi Kristu ivavo vanotinyorera bhuku reRhapsody. Tichivatenda zvikuru kuti vanoita kuti tinge tiine shoko raMwari zuva rimwe nerimwe. Ndoda kubva ndapinda muchidzidzo chatinoda kufamba nacho pazuva ranhasi, chatinotora senguva yose mubhuku reRhapsody. Kwai mashoko ako ndiwe. Haleluya. Mashoko ako ndiwe. Ruka 8:45 kwanzi pfuma munhu iri mumwoyo. Zvino munhu angava akanaka, pfuma yake iyi inenge yakanakawo. Saka maari munobuda zvakanaka. Asi mumwe angava akaipa, pfuma yake iyi inenge yakaipawo. Saka maari munobuda zvakaipa. Zvinhu zvinobuda napamuromo wake, zvinopfachuka zvichibuda mumwoyo make. Haleluya. Ndima iyi inotsanangura zvinhu zvinoshamisa pamusoro pomunhu. Tinodzidziswa mushoko raMwari kuti munhu mweya, munhu haasi muviri wenyama watinoona, munhu haasiri mutumbi watinoona. Munhu mweya haaonekwi nemeso enyama. Chatinoona muviri wake haaonekwi nemeso enyama. Ndosaka tichiti kana munhu akanzi wafa, mutumbi tetinawo tichiuona, asi munhu tinenge tichiti hapachisina. Munhu watiri tichiti hapachisina ndoupi? Ndiye mweya uya wanga uri muviri imomo. Kana mweya iwoyo ukabuda muviri iwoyo hauchina upenyu. Muviri wacho unobva wakutonzi wafa. Asi kwanzi ari mweya kudaro, kwai pfuma yake iri mumwoyo make. Kana ari munhu akanaka, pfuma yake inenge yakanaka, zviri mumwoyo make zvinonge zvakanaka. Kana ari munhu akashata, zviri mumwoyo make zvinenge zvakashata.
kureva kuti mwoyo ndodura remunhu. Haleluya. Ndo maanochengetera pfuma yake. Saka munhu mweya, mwoyo wake ndodura rake. Zvikanzizve pfuma iyi inobuda napamuromo pake, inopfachuka napamuromo pake. Painobuda napamuromo ipapo ndo patinoiona. Zviri mumwoyo momunhu tinozviona mumashoko aanotaura. Haleluya. Pangwarire ipapo unzwisise izvozvo. Saka mashoko ako, pfuma yako iyoyo yaunochengeta mumwoyo mako inobuda napamuromo pako. Mashoko ako ndo anotitaridza pfuma iyoyo kuti chii chawakachengeta mudundundu mako, mudura rako raunochengetera pfuma yako. Haleluya. Saka mufudzi Kristu otsanangura zvikanzi mashoko ako ndiwe. Saka hachisi chokwadi kana munhu achingotaura achiti ndanga ndisingarevesi, ndanga ndichitamba. Mashoko anobuda mauri ndiwe, ndozvaunotori izvozvo. Kwai mashoko aya ndiwo anobudisa zvauri chaizvo. Kugona kutaura mashoko chipo, ndicho chipo chinodarika zvimwe zvipo zvose. Kwanzi kugona kutaura mashoko chipo, vanhu vega ndo vane chipo ichocho, mhuka hadzina chipo ichocho. Tinogona kutaura mashoko, tinogona kubudisa zviri mudundundu medu, tinogona kubudisa. Saka upenyu hahungoiti zvahwada nesu, nokuti tinogona kubudisa zviri mumwoyo medu. Haleluya. Saka zvasiyana nemhuka. Mhuka haigoni kutaura chinhu. Nemhaka yati haigoni kutaura chinhu, tinogona kungoita chero zvatada pamhuka, tikada kuiuraya, tikada kuishandisa nzira yatangoda kuishandisa yacho, haigoni kundisungisa. Haina zvaitaura, haina kuti handidi, haina kuti usandidero, haigoni kuita zvese izvozvo. Saka haigoni kuuya achiti aiwa ndakamuti ndiregere akaramba. Haigoni kudaro. Munhu anotaura, anogona kutaura aiwa usandidero. Kana ukaramba uchimanikidzira, anogona kukusungisa kana kukurevera kuna Mwari. Haleluya. Nokuti anogona kutaura mashoko. Iwe ukobvunza kuti ko iye handiti wakati haadi here? Wakadaro. Saka wakarambirei uchiita zvauri kuita izvozvo? Saka unogona kubatwa nemhosva nokuti anogona kutaura chipo. Haleluya. Chipo chinodarika zvimwe zvipo zvese. Kwai iwe hausiyani nemashoko aunotaura, kureva kuti wakafanana nemashoko aunotaura. Saka mweya wako ungava wakaisvonaka, mashoko ako anozova akanakawo. Saka usazvinetsa hako uchitaura kuti hai ndiri munhu akanaka ini, hai ndiri munhu akanaka ini. Aiwa, tinongozviona namashoko aunotaura. Zvokuswera uchidza kuda kuzvipupurira nokudii hazvina zvinoreva. Bhaibheri rinotaura kuti mashoko ako ndo anokupupurira, mashoko ako ndo anokusungirira. Ndozvinotaurwa nebhaibheri muna Matiyo 12. Mashoko ako ndo anokupupurira, mashoko ako ndo anokusungirira. Kwai izvi ndizvo zvakasimbiswa naIshe Jesu. Tinoona izvi muna Mateyo 12 ndimai 33 kusvika 35. Inoti muti unofanira kunge wakanaka, ndiko kuti zvibereko zvawo zvinakewo. Saka muti haungonaki, muti haungobereki matamba, unofanira kunge uri mutamba, ndokuti ubereke matamba. Unofanira kunge uri mutohwe, ndokuti ubereke mutohwe. Ukange usi mutohwe, haugoni kubereka matohwe. Kuda uchabereka nhundurwa dzinovava, kwete matohwe anonaka. Haleluya. Kwai ndiko kuti zvibereko zvavo zvinakewo. Zvisizvo zvibereko zvavo zvinova zvakaipa, nokuti muti unozikanwa nezvibereko zvavo. Nokuti muromo hauna zvimwe zvaunotaura kunze kwezviya zvinenge zviri mumwoyo memunhu.
Muromo hauna zvimwe zvaunotaura kunze kwezviya zvinenge zviri mumwoyo momunhu. Zvawatotaura izvozvo ndizvo. Zvimwe zvoda kuvharavhara izvi kuita kwomunhu wabatwa chete. Zvawatotaura izvozvo ndizvozvo. Haleluya. Kwai nokuti muromo hauna zvimwe zvaunotaura kunze kwezviya zviri mumwoyo memunhu. Munhu angava akanaka, mwoyo wake unova wakanakawo. Saka maari munobudawo zvinhu zvakanaka. Zvinhu izvi zvinenge zvichibuda mumwoyo make umu. Asi mumwe angava akashata, kureva kuti mwoyo wake unenge wakashata. Saka maari munobuda zvinhu zvakashata. Zvinhu izvi zvinenge zvichibuda mumwoyo make umu. Ishe ndivo vakataura mashoko aya. Natsa kumaongorora. Mashoko ako anobva mumwoyo mako. Mwoyo uyu ndiwo mweya wako. Mweya uyu ndiye iwe wacho. Haleluya. Ndiye iwe. Saka mashoko anonyatsobuda mauri, ndo zvinobuda mauri chaizvo chaizvo. Zvimwe zvinhu zvaungaita hako, asi mashoko aunotaura. Haleluya. Zvirevo 23 ndima 9 inoti, nokuti zvaanofunga mumwoyo make ndo zvaakaita. Kutaura pamusoro pomunhu. Kwai zvaanofunga mumwoyo make ndo zvaari chaizvo chaizvo. Saka mwoyo wako unofanira kugadziriswa. Kutanga mweya wako unofanira kugadziriswa. Ndosaka tichitaura kuti munhu anofanira kuzvarwa kechipiri. Munhu anofanira kuzvarwa patsva. Nokuti izvozvo ndo zvinoshandura rudzi rwomweya wako. Ndo zvinokushandura rudzi izvozvo. Haungonaki nokuti, haungovi munhu kwaye nokuti wafunga kuti kubva mangwana ndoda kunge ndaa munhu kwaye. Hazvishandi zvichidaro. Kune vakawanda vakasidza izvozvo. Asi hazvishandi zvichidaro. Unova wakanaka nokuzvarwa kechipiri. Kuna vamwe vanofunga kuti kana tichiti unofanira kuzvarwa kechipiri, tiri kuda kungoti vanhu vauye kuzonamata kuchechi chete. Ungofunga kuti atida wakwevera kumasangano edu nokudii. Aiwa, kuzvarwa kechipiri kunobatsira iwe pachako. Kunokuita munhu kwaye, anozova nefuma kwayo mumwoyo make, achizobudisa mashoko kwawo. Haleluya. Uye rangarirai kuti mashoko aunotaura iwayo ndiwo zvekare anoumba upenyu hwako. Ndo zvekare anotungamirira pagwara roupenyu hwako. Zvauri nhasi mashoko awakanga uchitaura kumashure. Kana uri murombo, mashoko awanga uchitaura. Vamwe vanofunga kuti ndine vavengi vakakanganisa upenyu hwangu kusvika pandiri. Chero ukati una vavengi, mashoko ako ndo akaaunza vavengi vavo. Mashoko aunotaura ndo akakupa vavengi vavo. Unozviziva here kuti kuna vamwe vanhu vasitori navavengi? Vangatava vanhu vari kunze uko vanenge vachivashuvira zvakaipa, asi zvisingavakanganisi mukurarama kwavo. Mashoko ako ndo anokugokera vavengi vese ivavo. Haleluya. Mashoko ako ndo anokufumisa, ndo anokuitisa murombo. Mashoko ako ndo anokurwarisa, ndo anokuitisa mutano. Mashoko ako aunotaura. Tatodzwa kuti mashoko aya anobuda mufuma yomwoyo wako, achibvazve pakuti mweya wako wakanaka zvakadini. Saka tati kuti mweya wako unake, unofanira kuzvarwa kechipiri. Unofanira kuponeswa. Kana mweya wako ukanaka, fuma yomwoyo wako inova yakanaka. Wochizoonekwa uchitaura mashoko kwawo. Haleluya. Kwai zvaanofunga mwoyo make ndo zvaakatoita izvozvo. Zviri mupfungwa dzako ndizvo zvauri chaizvo. Mashoko ndiwo anobudisa zviri mupfungwa dzako izvi. Mashoko aya ndiwo akakurongera upenyu hwaunahwo nhasi. Ndiwo zvekare ari kuronga zvichange zvakaita upenyu hwako munguva inotevera. Ndiko kusaka mashoko akakosha. Asi tataura chiti ngatitangirei pamweya wako. Nokuti mweya wako ndo unoronga zvinofuma yomwoyo wako.
kuti inenge yakashata here kana inenge yakanaka. Mweya wako uyu unongogadzirwa chete nokunatswa chete kana uchinge washandurwa rudzi, wazvarwa kechipiri. Unofanira kuzvarwa kechipiri. Zvakanakira utano hwako, zvakanakira upenyu hwako, zvakanakira homwe yako, zvokuzvarwa kechipiri. Haleluya. Zvakanakira mhuri yako, zvakanakira dzidzo yako, unofanira kuzvarwa kechipiri. Hakusi kungoedza kungokokorodzana kuti uyai muzonamata nesu chete. Aiwa, zvakatonakira. Ndosaka Jesu akatouya kuzofa kuti uzvarwe kechipiri, kuti uponeswe. Vanga vasina sangano ravanga vari kuti ndoda kukwera kwariri. Hongu unofanira kunge wamusangano kana uchinge wazvarwa kechipiri. Asi nyaya haisi ipapo chete. Nyaya iri pakuti zvakakunakira iwe. Haleluya. Ukazvarwa kechipiri ndokuti ukurire zvirwere, ukurire nhamo dzenyika ino, ukurire vaunoti vavengi ivavo. Uri kwanzi, mweya yemadzinza iri kundinetsa, minyama iri kunetsa. Mashoko ako ndo anokoka mweya yose iyoyo. Gadzirisa mashoko ako. Asi tati zvinotangira pakugadzirisa mweya wako. Gadzirisa mweya wako, uzvarwe kechipiri. Saka regai ndibve ndatonamata neweko zvino. Kana wanga usati wazvarwa kechipiri, ndoziva kuti mashure maizvozvi tinozokutungamirira zvegare pakunamata. Asi regai ndibve ndatokutungamirira kunamata munamato wokuti uzvarwe kechipiri. Mweya wako ushandurwe rudzi, uwe rudzi rwevamwari. Pfuma yemwoyo wako igova pfuma yakanaka. Mashoko aunotaura agova mashoko kwawo. Iti Mwari vari kudenga, ndinokutendai nokuti makandifarira mukanditumira Jesu kuti vandifire pamuchinjikwa, kuti ndikavagamuchira ndishandurwe rudzi, nditwe munhu werudzi rwevamwari. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mwoyo mangu. Ndinovagamuchira ndichipupura nemuromo wangu kuti Jesu ava ndo vaakutonga upenyu hwangu. Ndinoisa upenyu hwangu mumaoko avo, ndichibvuma kuti ndashandurwa rudzi. Ndaamunhu werudzi rwaMwari, ndaamunhu weropa raMwari, ndava muMwari, ndaachipuka chitsva, ndashandurwa rudzi. Ndinokutendai. Ndichakuraramirai kubva zuva ranhasi nokusingaperi. Amen. Haleluya. Makorokoto anowanamata munamato uchirevesa wazvarwa kechipiri. Ndinongokunyengeterera. Baba, ndinokutendai. Ndoda kutendai nokuda kwomumwe nomumwe wandanamata naye pazuva ranhasi. Ndoda kundonamataiko zvino ngaachizikanwa nezita raJesu kubva pazuva ranhasi. Satani hauchina chako maari, iye hachina chake mauri. Ndomuropafadza neshoko raMwari, naMweya Mutsvene, norudo rwaMwari, nenyasha dzaMwari. Chinamata kuti agone kuraramirai kubva pazuva ranhasi nokusingaperi. Ndinokutendai, ndinokukudzai. Haleluya. Amen. Haleluya. Zvakanaka, tizivise kana uchinge wanamata munamato weu uchirevesa. Mwari vakuropafadze. Asi regai tingota zvekare munamato uri pano watakanyorerwa iti Baba vakarurama, ndinokutendai. Makandipa chipo chekutaura mashoko. Nyasha dzenyu dzinoonekwa mumashoko angu. Mashoko aya anobuda mupfuma yenyika yaMwari, iyo iya iri mumwoyo mangu. Saka ndinongotaura mazano aMwari, ndinotaura zvinhu zvakanakisa, ndinotaura zvinhu zvakachena, ndinotaura chokwadi. Kururama kwenyu kunoonekwa mumashoko angu. Ndiwo anoronga upenyu hwangu hwevaMwari, ihwohwo hwamakandirongera kuti ndirarame. Amen. Haleluya. Ndingonyengetera zvekare ndichikunyengeterera. Baba, ndoda kutendai nezita raJesu. Ndokukudzai, ndonyengeterera munhu wese wandanamata naye pazuva ranhasi. Ndotaura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake. Ndoropafadza mhuri yake, mabasa ake,
utano hwake chiti wakaropafadzwa. Satani ndinokudzingira kure, ndinokudzingira kure kubva mumhuri yake. Ndinomira saJesu iko zvino ndichikudzinga kubva mumhuri yake, ndichikudzinga kubva muupenyu hwake, ndichikudzinga kubva mumabasa ake. Mabasa ake anomuwanisa chimuko, mabasa ake anobudirira, mhuri yake inofara, mhuri yake ine zvokudya, ine zvose, ine rugare. Ndinokutendai ndokurumbidzai. Ndorayira rugare kuti rive mumba mako, ndorayira mufaro kuti uve mumba mako, ndorayira utano hwakanaka mumwiri wako wenyama, chidzingira zvirwere kubva pamuviri wako. Ndinorayira kensa kuti ibve mumwiri mako, ndinorayira marwadzo ese kuti abve mumwiri mako. Baba, ndinokutendai ndokurumbidzai. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Mwari wakuropafadzei. Regai tiite nguva yekumborumbidza Mwari tichitenda Mwari. Tozonamata pamwe chete tichivhara, tosangana zvekare musvondo rinouya tichidzidza shoko raMwari, tichinamata. Mwari vakuropafadzei. Amen. Makana kisa mune masimba ose sarugare ishewa zose munoyera zitare nyuri noyera makakodzera zitare nyura kakodzera imbaneni ndimi Mwari makana kisa une masimba ose sarugare ishewa zose ndimi Mwari makana kisa une masimba ose sarugare ishewa zose munoyera zitare nyuri noyera makakodzera zitare nyura kakodzera
tinokutendai. Oh, hallelujah. Tinokutendai. Tinokutendai. Hallelujah. Vakakodzera zita renyu rakakodzera. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 166 928 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*6 *58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodhi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.